Maita yenyu madikani nekuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show kuno kumuzinda weMadzishe. Tiri kutarisa nyaya yemavuzu parties. Tiri kuno Kobulawayo. Hakusiriko kuno chete kwazviri. Maguta mazhinji akatiperekedza, akatipoteredza zviriko. Kumugodhi, kumapurazi nekumaruwa. Kwese zvako. Kare zvaimbonzi kana zviri zvekumaruwa, vanhu vekumaruwa vanga vari nani. Iye zvino zvangozara kwese kwese. Ngatimbouya kwauri. Ndakati ndifuna kuyikhuluma ukuthi mfuna ukuvumelana noBhebhe lapha ukuthi thina okwakhathesi indaba esesizikhangela kakhulu ukuthi thina ama-root causes of amalokuzeni avuzu party yikuyini esingawukhangeliyo. Ungakhangela koBulawayo claim ukuthi we 15 youth centers that are active. Kuma youth centers lawana akulamagiga khona except for maybe eMzilikazi youth center langabe lase eMagwegwe ababekhona khona phela. Then kulabantu be-junior parliament ngiyababona abakhona. So you guys, angazi if you guys are hypocrites. Because kule ndaba esasikhuluma ngayo kudala indaba yokuthi kwakulamagigi. Nxa kuqalisa isikolo nanxa kuvalwa kwakulabo Miss Teen Queen abantwana ababeqeda khona i-energy yabo yonke yona nakade khuluma ngayo omnye uyouth khona phela. Yinto ezingasayenzakali khathesi. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Muchirongwa chino mufunge isiri kuti togadzirisa zvinhu sei. Tikaramba tichingoti ava ndo vakadai, ava ndo vakadai, hatina kwazvinombosvika. Izvozvi nyaya yembatya zvadzinoita. Vanopfeka hembe dzisina kana kuseri kwese, munozviziva. Saka imi munofunga kuti kana ari mukicheni make anenge achibika here nehembe isina sure. Ihembe yekuenda nayo chete pakutamba handiti. Zvino imi hamuchaziva kuti ava vapfeka hembe iyi nekuti ndeye pastage. Maakutora hembe iyoyo ndo yamakufamba nayo mugwagwa. Maakutora hembe kana mukatarisa kana vanotamba mitambo yechinyakare iyi, ngatimbotora muenzaniso wechigure. Munhu akagana akapfeka zvechigure, handi munoona vakapfeka maski, vakapfeka chi, vanoziva kunotamba izvozvo. Kana vakuenda kubasa vanoenda nemaski here yechigure kusvika kupinda muofisi kuti vanodaro here. Havadaro, saka isu hatidi chikonzero ichocho chekuti vana vari kutsvaga kokutsvaga mbatya dzavo. Kana vakanga vadzitsvaga ngavatsvagirwe kokuenda. Ministry ngaionewo muzvikoro imomo, asi isiri kuti ngatibatsiranei. Tikati ministry, vamwe vari kuti mapurisa, vamwe vari kuti vabereki, vamwe vari kuti vari overseas, vamwe isu pano tiri kuti ngati inini ndoita sei, iwewe uri kuita sei kuti zvipere izvi. Ndo nyaya iri pano. Nekuti haipere tikaramba tichiti ndinhingi. Ngatibvumei kuti mavuzu party aite tese takakundikana. Tese takatadza. Ngatichitangai panyowani. Ngatichitangai patsva. Totanga sei patsva nekuti tese takakonewa kuti vana vedu vapedzisire vakuita zvemavuzu party. Ndomboenda kwauri sandauya kudare. Into ekhona esingayikhangelisiyo ukuthi abantwana abaningi sebebulawa yi-depression bebancane. Abantu abakhangela ukuthi umntwana engabe suke emzini onjani ezobala esikolo. Kodwa esikolo uzalo mntwana omhluphayo lo mzali endlini omfaka ipressure. Asisawukhangela indlela yakhe yokuzilibazisa kuyadakwa isikhathi sona lesana engabuza ubuhlungu abuzwayo nxa isendlini. Ivuzu party yonke le. Tozviita seiko nyaya yemavuzu party? Togadzirisa sei? Ndomboya kwamuri Mainyati. Togadzirisa sei? Ngatimboona tobatsira sei? Ngati ndo mubvunzo wangu wandinoda kuya nawo kwamuri. Ndazvinzwa kuti mavuzu party ari kukonzerwa neizvi, mavuzu party akauya neizvi, azouya neizvi. Saka ndachinja musavi ndati toita sei kuti mavuzu party abve. Mainyati. Maita henyu Mai Chisamba. Ndiri kuona unge chirongwa chetiri kuita nhasi ndechimwe chirongwa chingabatsire vabereki, zvikoro, vana vechidiki kuti tizive kuti kune mavuzu. Nokuti kune vabereki vasingatombozivi kuti vuzu chii. Saka chekutanga ndechokuti hatizivei kuti kune mavuzu uyezve mavuzu akashata ari kukwadza upenyu hwevana. Chechitu ndechekuti tiri kuti vana vedu ivai nesarudzo yakanaka kuti mugoziva priority muupenyu. Funda upedze chikoro. Wozonzwisisa kuti unoda kuenda kupi neupenyu hwako.
Chechi-2 chechi-3 ndechekuti zvinorema kuti mwana aripote kuti mai ndabatwa chibharo kuVuzu. Chibharo here handiti zvavanenge vatoenda here kunoita, handiti zvavanenge vaendera here, nekuti handiti antu vanochinjana itsvina kaiyo, handiti. Ehe, so umwe mwana anenge agona kuenda kuVuzu Mai Chisamba asingadi zvokupinda mubonde nenyaya yekuti muVuzu. Handitambotaura nenyaya yekukwikwidza, muVuzu munokwikwidza bonde. Saka mwana uya aenda asina kuzvimisira kupinda kubonde, zvicharema kuti anoripote kuti ndozvendaitwa. Saka tinoona kuti vana ngavazive kwavari kuenda. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa namai. Ndombuya kwauri Millicent, toita sei, totora nzira ipi? Mai vari kuti nzira dzavataura idzi tikadzigadzirisa dzinogona kudzikisa. Kulo munye okakhuluma ukuthi ezikolo lapha ma-modeling lana ayesenziwa, amabheshi lana ama-teacher ayikhona ayesenziwa, kubiselwe ezikolo kwenzela ukuthi abantwana bethole i-entertainment ezikolo. From ezikolo sesihamba ku-community. Sifuna ukuthi sisebenzisana labapholisa labazali. Amapholisa abopha abantu abathengisa ama-drugs bethengisela abantwana. Bese sithi abazali bona betshela abantwana imithetho lokuthi abantwana kumele bekhuliswe njani, bekhulume laba abantwana babo. From that way singakwanisa ukuthi maybe sicontrol okungabi lamavuzu phathi lawa khona. Ndizvozvo chaizvo. Pana anonyatsozikanwa here nekuti kana zvinhu zvisati zvagadzirika kaizvi, munoziva here munhu ari kutengesa madrugs? Ndiri kubvunza nemoyo wese. Mapurisa ari pano, regai tinzwe kuna chief superintendent kuti vanoti kudi. Vanhu ndimi mapurisa makuru. Ndoya pechipiri ndinoda kukumbira mapoka matatu pari zvino Mai Chisamba. Ndichitanga nevana. Vanangu muri kuuraya upenyu hwenyu nemavhuzu pati. Mviro dzemhanza mapfeka. Ndiri kutaura inini semupurisa nenyaya yekuti dzidzo yese yamuri kuita iyoyi mapedza muchada kuzoitwa inonzi vetting, makunoda kunotsvaga mabasa. Pamuchaitwa vetting ipapa Mai Chisamba tiri kuona vari kuuya vakawanda vachiti titorwe minwe. Tobva tati aiwa iwe ngana wakapara mhosva kumavhuzu pati kwakati gore rakati. Hauchakwanisa kupinda basa muhurumende, hauchakwanisa kupinda basa muindastry, hauchakwanisa kuita kana iyo kambani yako. Ndiri kutiwo zvakare vabereki ngatirohwe nehana nenyaya yeupenyu hwevana ivavava. Nokuti zvakare vana ivava vatiri kuendesa kuchikoro, mhedzisiro yacho vapedza chikoro pavanoitwa vetting hapana kumwe kwavari kuenda nokuti vakaurawa nemavhuzu pati. Ndotiwo isu sema-stakeholders ngatisiyanei nenyaya yekuti ava anangana ndo vasiri kuita basa, ava anangana ndo vasiri kuita basa. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Ndiri kuya kwauri Bhebhe. Regai ndimboenda kuna Bhebhe. Inyaya yakanaka nekuti kana tikarega kushorana, kana tikarega kuti uyu neuyu muri kuona izvozvi ndo zviri kuita kuti vamwe vedu vafe kupati, nekuti hatisi kuteererana. Patinoda kutaura manje iye zvino isiwo kuti ngatiitei, pamwe kune vamwe vanoda kuenda zvekuvhuzu pati panapa ndo vanenge vachibhonga kuti nokuti mangwana vakakokwa kuti vaende kunhingi kuvhuzu pati. Ndinozoya ndotanga newe Bhebhe muchikamu chinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera.